It took them 40 days and 40 nights to finally realize where they stood. And I was the dominant man. From then, now, and after that. Why do I say I'm the dominant man all the time? Well, I got the Holy Spirit in my heart. I got God in my heart. Yes, got the Son. And His word is like a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalms 119, 105. I mean, if you know the Lord, then you just laugh at the temptation like it's nothing, you know. Jaganwari, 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 Tambirawo, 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 Tambira Jesu, Tambira Jesu, Tambira Jesu, Tambira Jesu, Tambira Jesu, Tambira Jesu, Tambirawo, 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 Tambira Jesu, Tambira Jesu. Jaganwari, oh, Pashakaipa, ndakapfugama, pazvakanaka, ndakapfugama, ndakarivhura iro shoko ndikaverenga, iye Mwari akakomborera. Murandakomana amudza vanhu kundivhura pfungwa, amudza vanhu kundivhura pfungwa. Zvinhu zvaipa, zvinhu zvanaka, tsvaga Mwari, tsvaga Mwari, tsvaga Mwari wewe. Ayaya, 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 tsvaga Mwari. Tambira Jesu.